So nezuro paya nezuro iSunday kuma-2 AM ndakavata kuma-12 ndakavata ndikanzwa kuti pasi pehapo apa pakabayiwa kuti juu ndobva ndangoti ndobva ndachinja side ndakarara kumameto ikachingoti kuma-12 midnight ndobva ndati ndichinje side ndachinja side ndarara hazvichatoiti ende pain yacho inongoita ichikwira ndikati ndavayiwa pasaidi paya ndobva ndambofunga kuti i-anxiety because I'm a very anxious person ndikafunga kuti maybe i-anxiety saka let me relax mba ndamutsa my husband pamunogara muchitite mune murume here nenaye pandatomuti saka pose pandinomurowa anotovhunduka because ndinomboita mapanic attack ekusunga uri kuti sachagoni kana kufema ndibva ndatomutsa akati chii ndikati pray for me ndobva apfugama ini ndazama kauti ndichipfugama handichatogoni kupfugama paakutanga kundinamatira paya ndakutodzwa kutsva manje ndakuchitsva ende besides kutsva ndikunyazwa kuti musoro munoza feeling yekufila kunge musoro musina oxygen ndozvandaifeel I felt like there was no oxygen in my head saka pakutonamata handichazivi kuti ndiite sei like I didn't know what to do zvezvekutoti tokunzwa kuti I want to have control I want to be normal but apa handichagoni saka ndachingorasa maoko kudai ndandiri pambedha ndobva ndadonhera pasi ndobva ndachidaro ndaramba ndakadaro ndobva ati amen achipedza kunamata ndobva ndati ndipe mvura yekumwa saka ari kumbozama ndikati fasta mvura yekumwa pandipa mvura yekumwa mvura ndamwa hazvichabatsiri ndobva ndatanga kuwa chando chando chakuti chando chiri beyond control chando chandirowa paya ndobva ndati rega tipinde machira atapinda machira chando chapenga saidi rakangobaya ndobvati ngati anditwesa ndatise mvura mutapu vatisa mvura yemutapu inopisa ndobva ndagara mutapu mutapu ndokubvunda paya ndikabva ndobva ndipa matablets andinomwa for anxiety and depression and what ndobva ndamwa matablets aya kuti andicalme down bva ndakushanda bva ndamwa mamwasi pain killer saidi rakabaya ndobva ndafonera doctor wangu I've got a doctor friend like a personal friend who's a doctor ndobva ndafonera kuma-2 ndobva ndamufonera munhu mukuru anevana ndobva ndatovafonera ndobva ndati I'm not feeling well saidi riya zvakambonita ndicho Cape Town saidi riya rakurwadza futi vanga vatonditi inonzi pahomoni watovati kuti oxygen hati yako haisi kupamba zvakanaka saka oxygen inenge isiri kudi haisi kusvika kukwesa ndobva nditi kana kuri kuti zvakurwadza saizvo zvichiita sei enda kuchipatara. That time my hand is numb and my eye also ndikati what a terrible ndinoyo ndobva but manje at that point I needed authorization from my medical aid andinopiwa authorization saka ndobva ndati it's fine rega ndimborara time ina ndamborabiwa saka I felt kuti ndakatanga kufila better. I thought I was better and I told myself kuti anxiety because makumbo angu anga asina simba ndobva tadi paya ndarara paya kuti ndirarawo padzisi kubata ndobva ndatanga kuridza nziyo dzekuteerera gospel music ichiteerera gospel. Do you know kuti they've got this pane group rinonzi Jehovah Shalom akapela ndateerera nziyo dzavo dziri calm and wati vaimba kuda ndazorara kuma-4 5 6 kuma-quarter to 7 o'clock ndamuka hazvisi kuita ndobva ndati regai tidii rega ndifonera kuchipatara medical aid ndipi authorization ndafonera medical aid yakatanga kuti it's going to take time I need to see if you are chichichi ndikati sisi moyo wangu kurumidzai ndobva sondifonera kanditi achienda kupi ndakugarden city they are waiting for you chichichi andipa authorization ndinoyo ndasvika kugarden city kuya ndangoti ndichisvika paya ndikangoudza vakati chii chirikurwadza mbva ndavaudza mbva vatotonga kuti P1 client vanotoenda kumedicine motiudzaka kuti P1 client P1 patient zvoreve bva ndakangoona kuti from the context P1 patient zvoreva kuti yaputuma tokumva 2 minutes murume wangu akasara achivhura file ini ndatoendesewa murumu ndatosvika murumu 2 minutes vanhu vatozara vamwe vane maskani vamwe vane madrip vamwe vane chidokta vatouya vanonso vandounganira paya describe your pain chakati vataba mungutotsva mablood test chichi imi zvakarongeka muri kunzwa cha zvapera vandikonekta pachimichini chiya vandipa zimwe spirits rekuti raiswa mudrip
ndabayiwa ndatanga ndajungwa kusvikanzi looks like munhu akandiita kuside wanga asingasipi because akatanga kuti back flow ndobva ndazobayiwa kuside uko ndobva vatotora maropa paya ndaiswa drip ndaita kunge ndinadovani ndadova nani kuma9 uko ndatova nani ndatorelax. My husband comes akatoti feeling chii ndikati I think ati handapo asi pain iyi handichainzwa. Alright iripo tagara ndazongotaka kutsva guys. Matsviro acho namo hawisisimu unonge musoro wako uri wakupatsana so ndazotanga kutsva kungokuti handichatoiti ndakabvisa wigi ndakaikanira uko ndakungoti maoko ndakawarasa kudai. Murume uyo anga ambondiisa chidripu chachiback flow atozivi zvaiitawo ndobva ndati sister ndakazongosumudza ruoko kuti ndibatsirei. Sister wangu ari murumu ndobva vauya mbova vanditi apa handifaniki vakaisa chiya chiya nti apa chakuti ti handichadohwi zvakanaka handichatohwi zvakanaka. Ndikavati sister ndiisei drip. Vakati aiwa drip rari remushonga. Ndikati ndine nzara ndaguma kula zuroka the previous day ndakadyeiko I think ranga ribirthday remwana wangu saka ndakangodya keke palunch kuma1 apa kwatova kuma10 the following day and vadati I think maybe inzara ndakachema unochema kuzvimba muromo saka kuchema kwandiri kuita apa handisi kuchema kuti ndiri kurwadziwa but ndiri kuchema kuti vana vangu vadiki mwari wangu and things are getting out of control. Zvezvekuti madhokota kushati saka chii apa vaita mablood test ose and every time panoenda kuchipatara vanoita mablood test vachingoti hati yangu maybe muscle ine problem kana kuti ndine blood clot kana ndine chii vaita zvese hapana zviri negative asi ndiri kudi ndiri kurwara and I can see kuti zvinhu zviri kufluctuate, things are getting out of hand. Murume wangu at that point vakuti aiwa resuscitation room saka we cannot allow you to be here. Ina handichagoni kutaura so I call my friend ndikati ndinamatireo chikilo ndinamatireo. I can't even talk now at this point. Apa ndakuda kuenda kubathroom vanoenda kubathroom kekutanga ndasvika bathroom ndapinda mubathroom paya kuenda kubathroom ndakatobatirwa vanhu handichaoni kana kuona ndadzoka paya ndagara doenda kubathroom ndaenda kubathroom ndasvika mubathroom iya ndiri kunyatsoona kuti panapa munhu ari kuvhaya munozongonzwa kuti munhu akadii akavhaya hamene kuti munozozvionawo sei kuti munhu akavhaya but munhu ari kuvhaya. Ndopandakazongopfugama mutoilet ndandiri mutoilet ndakapfugama ndikati Mwari garai neni. Vamwe vabatsiri vese vanditiza ndiri ndega at this point I am alone. Musandisiya ndega Jehovha, musandisiya ndiri ndega. Mushonga ndapiwa zvese zvaitika zvose zviri negative asi ini ndiri kurwara. Garai neni musandisiya ndiri ndega. Zita renyu rigosekwa here Mwari kuti mimi munosiya vana venyu mega. Musandisiya ndega Jehovha, hapana kumwe ndinoenda. At this point I'm alone. Mai vangu hapo pano, baba vangu havadoripo. My husband is there, is not even allowed to come. Vanhu vanondibatsira manesi ende kunetike manesi ane atatomba kuti ndokumburawo mvura kungoti iuye so wokutanga ndakamndomumbura mvura ndobva buda mvaenda wechi ndingamuti ndomumbura mvura ndobva auza wechitiri kuti aruda mvura uya ndobva buda ndobvaenda ndobva dzoka akatanga kujaifa ndakamutarisa ndobva zoti you need water ndobvaenda mvura yakatora 20 hours kuti uye apa I'm feeling very thirsty. Saka ndikati Mwari ka vabatsiri vose vari around me they are not even helping me. Mukandisiya ndiri ndega ndinoita sei? Ndinofa pano. Ine ndachitofa. Ndobva ndakazongoti do you know kuti zvinoshamisa pain yacho inongopera zvakangoti ndopera kwakaita pain. Pain yapera ndatiwa right. Ndobva doctor vazoya vakati takuita matest akupedzisira kuma11 vaita matest ose ari negative saka basically handina chandiri kuwa. So what I want you to know is this is not the first year of this thing happening. Every year at the same time we have the same problem. Last year I don't want to talk about it but I'm going to tell you but zvinotomutsa ronda. Last year takati isusu toenda kuZimbabwe. Inini I grew up uchienda kumusha. I've always wanted to go kumusha. My kids will be havasati vamboenda kumusha zvekuti aenda kumusha tongoti kana tiri kuenda weekend 3 days tadzoka. I wanted to go kumusha nogara nevana because when we were growing up we used to go kumusha tosangana nevana baba munini wangu vana tete. I don't call them my cousins, I call them my sisters, you know.
tofara. It's a great holiday, it's a great zvinonakidza kuva pamwe chete nefamily. Ndikati toda kuenda kumba, murume wangu akati airipo, vatatotsvaka bus rekuenda naro. It was like, we've got a lot of children. So he gets us a bus. Musha vana vari kufara, tasvika kumusha happy ugega. My mom was so happy because mama vangu vanogara vari one. It was nice to be with the kids and all. Zvikanzi chinda ikupi tinda kuHarare kunoona amwene vangu. Taenda kuHarare kuya. Tasvika kuHarare. Tiri kutofara taona vana tete tavatauko. It's nice. I always travel with my sister. I love my sister so much. I can't do without her. I can't live with her. Taenda bye. My mwana. Ndakangoti aunzwa mudumbu. Vatete vatotibikira nyama yembudzi. Hatidye nyama yembudzi, vanogara Budiriro or something. I can't remember the suburb. I'm not a Harare person. I come from Midlands. Tete tatu vatibikira paya. But inini handisi kunzwa zvakanaka. Inini ndikutoshotewa. Ndikati inini I'm not eating. Tadzokera kumba kwamwene zuva rakuvira. This time tatakufanira kutodzokera kwero. But tasvika kwamwene tado yatova manheru yangu yekuti vanhu vabike. Inini nguva ida kutobidirika. Handisiri right. Ndakutobidirika. Towenza chipatara ndikati no, it's fine. But mudumbu wangu uri kupenga. Mudumbu wangu uri kupenga. Ini ndazopiwa chako. My sister calls vatete vanogara kusemure. Vatete toenda kuchipatara kupi? Hatina zvatoziva. Toenda kuchipatara sei. Tatopiwa madirections ekuti ende kuchipatara. Achingoisa foni pasi. Uyu akaita kuti wange asundiwa so. Achiswira pasi. Akutanga kutorutsa. Hapachina kumira zvakanaka. Ndobva tati hande tapinda mumota taenda kuchipatara. Tasvika kuchipatara kuya, inini handicharutsi, ndava right. But I'm feeling as if my part yekumusoro, part yegotsi nemusoro wangu, like my body is separated. Ndo zvandiri kufila, and it's an unpleasant feeling. Paya vatatoenda navatete. Tasvika kuchipatara, zvatoita waste. Tichisvika kuya sister yangu awira pasi. Uyu arutsa. Madokta atibvunza zviri kufamba sei, tatsanangura. Madokta akati hatisati tambona zvakadai. System yekuZimbabwe, you have to pay first vasati vakuatenda. And isusu they don't tell us. Isu we don't know kuti kana munasvika kuchipatara anorapiwa ozobhadhara. Ini ndandakatobata mari mumaoko. Vakuramba vachingotaura nesu, but unozoona kuti zvinhu zviri kudeteriorate. Zvinhu zviri kuramba zviita waste. Dr. Mbovaza kuti takamira kuti mubhadhare 30 minutes later. Ndobva ndabhadhara paya. Ndobva vatanga nesister yangu. Sister yangu vazama kumutsvaka mavheni. Mavheni vanga vawana. Hapachina mavheni kuti vaise drip. Vatsvaka. Ini ndakangomira panze. Apa ndine brother yangu. Pachipatara apa kuZimri Park. Pachipatara patiri apa panonzi pane mukadzi anga achingofamba mustreet ndobva adona. Saka street tiri muroom pane masliding doors. Kuti unoona kuti mune munhu akafa. Akafukidze. Saka brother yangu akunditi unoona kuti mune munhu akafa. Ndikati unopenga iwe. Ndobva ndiyo munhu akafa. Ndakutoona munhu akafa. Saka ndi muroom mandakaiswa apa next door ndo mune munhu akafa. Ende mamusina lighting kokusina magetsi. Ndapinzwa muroom muya. Asi manje ndiri kunyatsoona kuti panapa ndakuchifa manje. Because I think ndandanyayo dehydrate strike. Doctor vari business sister yangu ari kuzama kutsvaka mavheni. Atora nguva yakareba atsvaka mavheni. Ashaiwa. Ndopa akazoti regai ndinamate. Ini ndakuenda kuti doctor please doctor ndibetserewo. I just wanted a drip. That's all I wanted. Tadipa. Doctor ndopa vakazouya. Uyu vazomuti iwewe ndikashaya mavheni this time. Ndichaisa pasi pegumbo. Ndopa vakazononamata. Vanamata paya. Vamisa vheni. But iye akutoda kuti ndakatanga ininiwo feel the same. Ndakatanga kunzwa makumbo angu kuti akutonora. Makumbo angu akatanga kutonora. This is 22 December 2023 last year. Ndiri kunzwa kuti makumbo angu ari kutonora. Mai vangu vari kugwero vari kufona ina achatogoningana kutaura. Ndopa ndakatumira mainini angu audio ndikangoti mama, all I wanted for Christmas was to be with my family. I didn't want this. Apa brother yangu ari kuchema, ndiri kumuti Leslie ndinamatire. Leslie akuchichema, ndikati alright uri kuchema, ndikati ndinamate, ndikati Mwari sandisiya ndiri ndega zviiti Jehovah. Ndiwa kuno kuHarare kuzofa. Ende ndiri kunyatsoona kuti ndiri kuenda. Ndaiswa madrip aya ndakutanga kubvunda.
same kubvunda kwandaita nesoro, ndiri kubvunda ende very uncontrollable. Vatete vangu vasvika vandibata roko ndakutya manje, ndikati musandisiye ndega. Saka this time vatete vangu nabamunini vangu vanoti vakapinda mupaseji vonotarisana vochema vodzoka vouya vonditi vasikana muri right, mangwana makuseni maiguru mune mitozora goti milk. Vanozaka kuti muroro wanoda zvino, mangwana mune mitozora goti milk munenge mapora maiguru. Ndikati muri kundinyepera vatete, muri kuzvinyaradza asi mungona ndiri kufa. Vandazomboti Leslie, tora phone, call my husband, tell him to catch the first flight tomorrow morning, the first flight to South Joburg. Atiti vakati aiwa muregei ndikati catch the first ndakwire first flight tobuda muJoburg mangwana makuseni, ngatomuka gadzirwe ndege izvezvi. Zvinhu zviri kudeteriorate. Ndaiswa madripu dripu rekutanga raiswa, dripu rechitatu raiswa, hapana chiri kuchinja. Ndiri kuramba ndichibvunda, hana yangu manje vakastrugula nesu kubva kuma10 kusvika na5 makuseni. Mai vangu vari kungonamata. At that time mai vangu vatomuka vatorongedza mabhegi avo vakutokwira kuenda kuHarare kutevera vana. Vangoti hello Gi, ndikanga right mwanangu, ndiri kunamatira, atinamate. Vanamata paya, zvichina kumira zvakanaka. Takazobuda kuma7 ish. Tasodischarge because yanga it's a 24-hour clinic at just chipatara, but vazama kusama drip. I think vakazama drip 5 kana 6. Vazama, but I think chakashanda pamuna mato. Takazotaka kubuda maso angu angakadai. Efamba kadai. Even my sister, ndakacheuka ndikamutasa because I kept on asking how is she. Ndafambira kadai. That's December 2023. December 2022. December 2021. I don't remember 2022 what happened. December 2021. I'm pregnant and life is going on very well. My sister, her husband, my sister calls me early morning 2. Kilo. Like it's a stressful call. Moka. She calls me. I run. I'm like, Chi. We run, we get to a place. We get there with my husband. Tamsumutsa. Tamanya paya kuchipatara. I remember it was kwakanga kuchinairira so. Mota iyoyo yakarohwa kusvika 240. Mapurisa haana kumbotimisa. Takananga uya rumwe toda kurutsa, toda kudiko. Ari kushuva todii. Tamanya tasvika kuchipatara kuFlora Center. Takamanya Flora Center. We get to Flora Center. What's the name? Go. Flora. It's Flora Clinic. Flora Life. Something like that. We get there. Vamhanya vakati maita basa. Munhu anga achifo. Hana yake yakura kudai. Taridzwa mascan. The heart is big. Vamuresuscitate. Tadzoka kumamusi wa20. Tadzoka kumbatarara. 21 ndadomuka. I think it was a Monday. If it's not Monday, it was a Tuesday. 21. Musi wa21. I'm 8 months pregnant. Tatomuka paya. Ndamuka is a normal day, but ndacleaner. So ndo cleaner ndabika. But ndakazwa ngoti something is wrong. Nangwa one drop rerope. Ndofa wanjibleedere. Patudakwa. Ndofa namanya ndikatenga usavi because papa sina chicken. Katomanya ndikatenga chicken kumba kuti vana vazodi vaone usavi ndakutoenda kuchipatara. Ndatona uchatodakwa paya. Ndofa zvatochinja. Ndakutobleed. Ndakutobleed. Ndamanya ndakumbira neighbor wangu kuti andiperekedze kuchipatara. Akati aindinesa akanditi aiwa ini ndikudii ndikuenda kubasa. Saka ndokutopinde zvoti ndikupe mwana wangu a drive. And we don't usually give people kuti a drive mota yangu and go, you know. Ndakampa mota. My husband is in the East Rand at the moment. Ndakampa mota. Akamanya mwana akadrive yeye. Apa ndiri kutsva one way. Tasvika kubirthing center. I was supposed to give birth at a birthing center. Tasvika birthing center vanditarisa vaisa chechidudu cheheartbeat. Mwana hapana heartbeat.
ndiri kubleed. Ndobva vatongonditi ini I did not want to. Okay, saka when I got pregnant ndandisina medical aid and then I tried, vakatoti wanonoka. Ava vakatonditi ndisati ndandaenda kubirthing center, vakanditi but because iwewe wakubleed takutokuendesa coronation raima Musa hospital. Pandakangoyi coronation ndakaziva kuti ndikukufa kwangu. Muzama government hospital wesuri muZimbabwe. Gogo ava vanga vari maAfricans, vakapinda mumota mavo vakaisa mahazards, tikamhanya kuchipatara. But zvavakaita manje mwana wavo vakasara. To those who would want to give birth at a birthing center, you let me know, ndokusiyirai manamba. Inonzi blissful birth. She's amazing, that woman. Vakaisa mahazards vakamhanya neni, tichirwa mared robot chete takandanga kuchipatara. Mwana wanga asara kubirthing center akafonera magainacologist ose, akafonera vanhu vose vaifanira kundoona. Zvekuti ndakati ndisvika kuchipatara, tapinda pachipatara paipai ingove covid. Saka sister vari kundiwa akasvika, that woman was 7 cent. Vakanditora vakandisa pacheya musi wa21, vakandisa pacheya pawheelchair vagomhanya neni. Akangodza musister wangu ane bhegi kuti tevera. She's old, vari kuma60, vakamhanya. I think she knew what was happening and then I did not know. Indrungu wanyota chete. Tichisvika kuya gogo vaya vakangosvika bhozi vane mabheji avo, but varibva from the private sector vachiendesa mabhedha vachitora drip vachiisa. Magainacologist achiuya 2 minutes. Vanhu ava vakatumirwa naMwari, because I know of the same lady wanaenda kuchechi akaita the same problem, akaita problem akafa. Vanokutarisa. Ndangova jaka-chaka, ndakafunga gumbezi riya rava jaka-chaka reropa. Tasvika paya ndobva magainacologist auya vaisa bhandi kutarisa mwana, hapana heartbeat, hapana heartbeat zvachose, mwana asiro. Svika ndomba ndonditi saina mutakuita emergency section. Emergency it's to save your life. Mwana afa, ndikati it's okay, it was okay. There's no time for you to be emotional. No, it's okay, let's save this. Ndasaina. Ndapedza covid test, ndakaiswa rino rakadai zitambo mukati umo, ndaiswa covid riya. Chinhu chaucho chinobaya fungwa. Covid iri positive. Ndobva vaslower down. Asi ndiri kubleeda, vaslower down. Chichi yakaibata rini covid? Ndikati 10 days ago. Anyway, it's fine. Vakabva vacalculate zvikanzi saka isisiji contagious. Ndokubva vandiita C-section. Ndaitwa C-section emergency. Ndazomuka manje. Tiri kumuka ndikwa ndabata dumbu rangu kudai. Ndikwa dumbu rangu riri right, ndikati finish. Hapana zvavaita, mwana achiri mudumbu, ndichafa chete. Ndo hapana chinhu chokuti sunga torega. Ndobva tadii paya. Ndopa ndakazonzi ndobva pauya doctor nurse mukadzi akati, you gave birth to a very beautiful girl. I think the father is very light in complexion. Ndati yes, he's very light. Because you are dark. Ndikati yes, I'm dark. Nasina nango yekupikisa kuti baba wacho vatema. Ndikati he's very light. Because ukwa uri mutema zvekuti kuti mwana uyu angambofanira newe. Mashatiro akaita. Ndikati all right. Ndarara zvakare. Saka unoita kunge munhu akadhakwa. Saka zviya zvambotaugwa zviya haugoni kuzvifunga futi. Kusukandiro. Ndazobva ndasundiwa ndaiswa muward kumanesi ndokunopisa vanhu vasiri madoctor. I don't want to use words that are not vasiri madoctor. Those who have not yet made it in life. Vasikana vari kuzasa vanocleana tsvina. They are bitter people. Madoctor, they are very nice people. Vanotreata munhu as a human being. Ndasvika ndaisiwa ndakuchinjwa bed, kubva bed rekubva kuchipatara irere ndichiiswa pabed bed rekubva ku-C-section ndakuiswa pabed remward. Ndasvika ndakuchinjiwa. Apa ndingori machubu, tambo dzeropa ndobva ndanzi unonzani? Glory, unopepi? Where do you come from? My sister. Ndobva ndakira problem Zimbabwe. Mabva kuZimbabwe kuya kuzozvara kudoko, yawe gotaura zvakataura. Ini ndakangoti sorry. And then ndikasvodza mwoyo mangu kuti God, I'm grateful to be alive because things have took a wrong turn here. Apedza akati move. Uyu mbeda. Indrubva pambeda. Chera pambeda. Iye akamira akatsimbirira
right, iye akamira apa. Saka kuti ndichimuvha kudai akatsimbirira tambo machuba anofamba neropa nechichichi zvichibva ukandisuza notemes ndobva ati move, handisi kugona kumuvha keshtomba ati move, ndobva ndazongoti at this time inini speech chaiyo nebrain, kubatanidza speech nebrain hazvisi kushanda because ndandapiwa general anesthetic ndandakafa ndese body yose. So ndopazoti hamgoni mutaura ndobvabva anga akatsimbirira chubhu inobva ropa kupi nekupi ameno chubhu yayavhomoka abva angoti vandamuva moita basa kubva kuzimbabwe kuzozvara sisi I've been here for the past 15 years. I didn't come here to give birth. Ndakatobhadhara mari yakawanda kubirthing center but ndaita c-section handina kuuya kuzozvara pachipatara chenyu bodo ndadozongovuyawo necircumstance iri beyond my control but handina mupindura ndarara handina mwana inini pfungwa dzangu dziri kumashure kunzi ndanzika nekuti iwowo mwana wako haanga asi kufema ine ndatozvona kuti mwana haasi kufema mwana afa saka ina was not expecting any baby. Ndarara paya ndonzwa vanetsa umwe akubvunza kuti uyu mwana wake vautwa nechisutu mwana ukai yakati mwana usvile ndikati mwana kana asvila it's okay mwana afa. Ndopa ndakazoti ndakarara ndobvati ngwenya mese ngwenya my maiden sana mese ngwenya kwai ngwenya kemanga uizi ngwenya ndikati kena somuzaro kuti ndini ngwenya uya ndabva ndaunzikwa chimwana paya imi ndikati po chimwana chazobhebhisva kwani chaidzi chafa ndaunzikwa chimwana chiya ndachiti apa usiku ka saka haunyazoona wakazoti kwakunyatsoedza bva ndavhura kudai ndakangoona kafoedi kane vhudzi so kakanaka kamwanaka ndobva ndati great is thy faithfulness makatendeka Jehovha. Vandavata tobva ndamuka zvakare tobva ndavhura fesi ndoona kamwanaka ndoti great is thy faithfulness makatendeka ichi kwandiri ini ndagara paya kwazoedza ndazovhura mwana zvandakaona ipapo ndine ndatora foni ndikafanira murume wangu ndikati mwana azvaro asi mwana muchaina. Murume wangu akati what do you mean? Ndikati mwana muchaina. Akati tumira picture. Ndatumira picture handina kupindura. Handina kupindura. Said nothing. Ndagara paya ndobvazoona mwana ona mwana kamwana kacho kadoko kamwana kakane 8 months inini before kamwana kakane 8 months katoko ukapfekedza trousers makumbo emwana aipinda ose muchi like trousers makumbo tumakumbo twake twaikwana mutrousers wake toko kakadai 1 point something kgs very tiny baby zvekuti akati chidzoka kumba my sister comes from Joburg mwana wamaini wangu she comes from Joburg so asanga naye pagate ndobva patakanopaka mota ndobva tora mwana akabata mwana akati achipinda umba the sister akati mune munhu ero katoko kakadai kamwana asi kakatozvarwa ini ndiko kuona kwandakaita simba raMwari. But what I'm saying is every year on the 21st we have to go through something. So now my sister's husband akarwara musi 21 uya musi 20 he then dies. Akangoti akavata ndokwatongomuka ndobva he dies. So what I see is it's a spiritual thing every year on the 20th. So okay, that's why I was crying. Ndakavata pambeda that other day ndichibvunda sezvandaita kuZimbabwe ndikati what is this Mwari? Saka moreva kuti gore negore isusu tinofanira kuenda through this. We must go through pain every year. Why do you allow the devil to come and test us in such a way? Painful ways. Why? Why, Mwari? No, I don't want to lie. It ends this year. I'm going to pray about it to Mwari. Gore ne gore isusu. Should we go through this? I know there are a lot of people who are going through stuff, but they cannot talk about it. But each and every year we should go through zvinhu zvekuti tinorwadziwa.
we go through life-threatening situations each and every year. Right now, ndotya kana kuenda kuZimbabwe because ndofuna ndikanorwarira ikoko ndonoita sei, you know, medical situation iri ikoko, you know. So basically that's what happens. But I know that next year we're going to be telling a different story because our God is going to come through. You guys, you are the best. Thank you so much for the messages that you have been sending. You've been praying for me, and your prayers have gave me strength. Nasi ndimuke, nasi mandi ndimuke. Namuka na 5 kuti ndifilme video inoyi. You guys are the best. Thank you for watching. And if you're going through something like this, you need to pray. It's just a spiritual attack. Why should tishke pakuta near death situation? Why? Sina explanation. Asi Mwari wedu, ndi Mwari akanaka. Guys, thank you for watching this video. Thank you for watching this video. Ngati onei ma video anotevera. Ndatenda.